Oh matimoni warusa Oh matimoni warusa Oh iwe satani warusa Oh iwe satani warusa Tiaburo siwe warusa Viva Jesus Viva Jesus Viva Jesus Viva Jesus Naya Jesus Naya Jesus Naya Jesus Naya Jesus Simutakumbo My Moses Chia banda My Moses amunyali mwakaita seisho imi. muli kufungizira kuti tilipa msangano shuwa kutanga kuimba nezvekusemuza ujeni madima monsiyanda pedzisa muli munhu mukulu imi ipapa daima ndisiyanda pedzisa Aikuona. naitoti gumbo ndera Jesu kunyepa uli kunyepa yakatisika muchida kuti kunyepa My Moses uli kunyepa aikona kuda kuti nyepera pachena pakadaiso uli kufungizira kuti ukaimba izo uli kuda kuimba uyu weakness chivalo achakutengera GD6 aiko imi mari dzangu ndinadzo siyana neizvo uli kuda ndokonzazvitengera yangu kutanga ndi muchechi wazo munotinimbira Mwari kana iye wikiwa mukutaura dai maiziva kuti tokurirana sei zve-GD6 zvishoma izvi anotogona unitengerekana ada zvake tagara tourirana iwe vanotengerawa mota ndevaye vanoimbira msangano vanoshandireko uyu chife gweje neuyu wekudzinga uyu pasiteji aikona iweyo zvamukutaura ndangana basa nazvezvimirai jokisi aside ndiri kuva kuti mbuzi uku saka akuna kumira zvakanaka ameno kuti vanhu vari kufungizira kuti vari kumadhodha bhini ere imi chikotaura nyenyi asiya gamba rake kutoireti uku ndiani ari kuda kuti amulasikire gamba kutosiya gawe ramagawe pamberi panhu dzakadokosha izvozvo ndatotaza kushandisa chimbuzi uku ameno kuti muri kumirira dovhesi ere olo nyarazo kuti iri kulasikire igamba uku andina kufana nazo apedzisira kuenda uku ndiani mukubvunza inini bvunzai kashamwari yenyu abhanda ndoyaaamusanyepera bhanda pindurai mubvunzo uyu iyo kwana iwewe ndimi aiwa bhanda iwe kaiwe bvunza uyo ani uyu mufana wako uchikabudula uyu asiriyo uyu asimatu asi ndiri kuona nenge ndi maibalati maibalati kanyarariro kenyu aka ndimi matanga kauda kuti naua iyoyo maibalati ka manyarariro awo kubva nakatanga kupinda chechino nakatoona kuti uyu mukazi uyu hapana nezviripo apa ndeizo mwakanyararira shwaku kutaza kulasika gamba lenyu uko siyana ineni kusiyana nemikuita seikwacho muchishatisa matoireti kana makuda kundidenhaka maakutsvagana iwe funga kuti tingache iwewe waita mwana mudiki iwewe asi chikulu ndechekuti kana washandisa toilet flash aikuna kusiya gamba lako lili padenga so lichituwina atizifalire langa lichilowa mabackstroke nemabutterfly munhu flasha kana uchinge washandisa toilet ndeutsanana cleanliness is next to godliness aikona mulukunzwa churches inini pangu na pesa haikona kudzimirira dovhesi olo nyalazo lo munhu laiti kuti iwe ikudhikisei magamba yenyu pati olaiti vazvinzo so isusu vekumalawi inoziva kuti tiri very clean hatiite izvozvo saka panguva inoka tine guest artist nasi yes saka guest artist uyu tichakumbira kuti atipe one song anogona kuimba manje anolowa manje ipapapa ane video nyowaniyo ali kubudisa saka I think yatobuda yabuda anozi Divine Mpalume yes Mpalume saka tiri kuda kuti aite sei atipe song yacho iyo ali kubudisa vanhu wese itai chipatapata kumanyira kunoita sei kunoona chi song yake ilipo pa YouTube
song yacho inonzi you are so good to me. Apa skuli wa baby lako awo olo mfesi wako pali kuli wa mwali kuti you are so good to me. Artist anonzi Divine Mpalume. Saka enjoy the piece of the video. Full video mnoliwana ku YouTube. Yes. Endai mwese itaichipatapata izvezvi so munoona video le Divine Mpalume aikona muluku ndinzwisisa. Yahweh, you are so good in my life. You are so good, Yahweh, you're so good in my life. You're so good. Yahweh, you are so good in my life. You're so good. Yahweh, you're so good in my life. You're so good. El Shaddai, you are so good in my life. You are so good. El Shaddai, you're so good in my life. You're so good. El Shaddai, you are so good in my life. You're so good. El Shaddai, you're so good.